Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Hapa nkhani anasiya mwayi kupitira mbira isikuima. Nawe anasiya mwayi uchiri kwenda mbira isikumira. Apa yafika manje pa mvuto ya ene mashi. Apa yasvika chapo kuti basa richitanga zvakanaka. Friday atikupata. Friday atikupinda.
Titendera sekuru kuti sekuru tinotenda nekuramba makashinga kuti tibatsirike nekuti zvenidai vari vamwe vaitorama kuti nekuti mhuri haina kubatana rikandisiye zvakaita sei zvakadaro kusvikira wabatana ndinozoita sei ndinozotangirawo ipapo asi tiri kufara kuti zvedi chakaipa chakanaka kana chinhu chakaipa ngachitigadzise tiri pamwe chete semhuri hongu wakuru wedu vanenge vanga vakaita zvinhu mukusaziva zvimwe zvacho zvinenge zvaakunyadzisa uye vazhinji vanenge vachiti tinoshanda hazvitereki mamushandi muri wembanje mazodai asi seri kwedu munhu anenge aine zvaizvo zvake zvaanenge akaita sei akarongedza saka taakuchida kuona kuti going forward isu semhuri mhepo iyi madrugs here kana kuti zvedu sekuru wakaona kuti pane mhepo iri panguva upi uri dambudziko rinonzi remusoro pana ini ndine dambudziko remusoro hanzvadzi dzangu wane dambudziko remusoro saka chinhu chatiri kutenda kuti zvedu tabatsirika sekutora kwaita sekuru mudzinza takakura adawo kuunzawo n'anga yake muprofita wake wanovimba naye ngaanga aripo futi chachirwirango tibatsirane kuti zvedi mune dambudziko here kana hamuna chii hamuna dambudziko handingati pari panhau yekubatana vamwe vari kutenda kuti zvinhu ngazvifambe vamwe vanenge vachiramba vachiti aiwa murikuda kutinyadzisa kudzinza murikuda kutinetsa saka itai zvinhu zvenyu mega asi sezvo mambo wapindira kuti watenda zvakare mambo mamwende kwatiri muzukuru wedu chaiye idare rake chairo iri kuti unotonga madzisekuru ani ake saka uku yaneutral venue pamwe pano vanogona vachityika nokuti kune masho vanenge achinzi ivava ndo wabva waendesa mwana ikoko ndo vari kutungamira zvinhu saka handitsikeko saka patapa neutral venue kana mine n'anga dzenyu nemaprofita ngawe papi ipapo totangira ipapo chatiri kuda mukoma Robert kuti musha ugare zvakanaka hatinada kana nemadzibaba edu kana ani akwete kutadza muri kuri muwani vanhu ngatidananei nemwoyo unoda pfuma iyi ino yaichienda nekuti ini ndiri nyamaka ramangwana ndinenge ndadzokera saka ndikasiya dzinza richitatarika richitambudzika kutadza kubatsirika iwo wakanga uine mukana wekuti ubatsire mjinja kumberi kwaunoenda una sororo saka ngatidananei semhuri tidanane senyika nokuti ndichitarisa munyika mukatatarisa nhau dziri kuitika munyika ndochimwe chadaikumbira kune vana vasekuru kuti hongu kuhurumende ngaichipota ichimboti ikatarisa kunhau dzemhepo idzi handiti yotarisa kunhau dzemadrugs nokuti kuti munhu azonzi aita madrugs pane chinenge chakwezvera kupi munhu haangotanga kunzi akuputa madrugs ufunga pandauya pano musuya mukomana uyu ndakasvika panzava ndichitaura nawakomana zvikanzi mukomana uyu fodya chaiyo yekuputa aiputa handiti akatoenda kunopisa bhokisi racho ega ndikatoti iye ega achatoda zvekutoputa fodya akati rega nditange ndambosimbira ndanyasoita sei ndadzokedzana asi izvi zvandiri kuona wese mukoma wacho aiwa medu yakuita ichita munhu asi chandinomuudza iyeyu semufana wangu isu hatikurasi handiti yero zvikadii kana tichinzi tinofa tese aiwa musika vanhu nemuzimbi vanovatendera zvipi asi ndiri kuti kudzinza rekwasiyawo mwaya nguva ino yatava ino yanguva yekupona chokwadi chakunoita sei chakunobuda saka zvakwatiri kubatana sedzinza vari kunze kwenyika vari kupi kana vachikwanisa ngavachiuya kuitira kuti mangwana zvisazonzi ivava ndo vakanga vakadai vachidaiakutikisa tiri kunze kwenyika uyai paground tiite mukomberanwa dzinza ridzokedzane sepakutanga asekuru wedu isusu vanobereka navamweda ndo vakatanga nawo dzemabhizinesi kukatarisa mamwe mabhizinesi anoshandiswa nzvimbo dzikushandiswa nemadzibaba iri nzvimbo dzakasiyiwa nasekuru wedu asi kuti timbodzoona sekuru wedu wakanga waine chinofema wakanga waine chakati hatidi kuwasvibisa sekuru wedu wakanga wakatisiyira chi rombo rakanaka ndo wakagadzira zita rekutisiya umwaya izita rinoyeraizwa rinodadisa zvekuti tiri kufara moramba minesu ndichitenda mukoma Robert nekuti batsirawo kuti aiwa kana muchifambisa nhau idzi mozifambisawo makadai makaramba kuti hatidipopota hatidi kurwisana vanhu gararai pasi tive nekuwira njero tikaenda kwamambo kwacho ikoko ngative nerudo
sevana chatowenga mabasa akaipa atipenge munhu mumwe munhu anoita nekusaita sei nekusaziwa saka aiwa nguva yakwana rinotendwa sekuka nengo Chabwino ngave manaki impano mafara abwino reati aya ndakatoti sekuru manzwa ere mashoko kubva kumumiriri wemhuri chabwino impano muntu ambaberekeka ukaita kufura kuti unoberekeka hanzi nini na sekuru munhu anoberekeka musana kwangu ndinomubereka nekuti anenge asina furukuta so mafara ndikureva saka paizvozvo zvandakuchitaura angava muprofita angave nyabesi angave n'anga angava pastor angava mufundisi natungamiro adziko pomwe nevakuru chero natongi pomwe nevanotonga dzimwe Friday ngatikumaneneko Friday ngatisanganeiko kudaro kwacho mumve mafara nchareva muzonzwa zvandichataura zvidawanda ndisikureva ifefi zvakawanda handisi kutaura tikumana kumweko tichasangana ikoko ndo mafara yanga ndotenda pane muntu atamanga kuenda kupolisiya hapana munhu anofanira kuenda kumapurisa kuda kudzivirana wakupita kupolisiya ini pana ndapita kale ndapita mbokaleka wakada kumhanya kuenda ikoko inini kwese koko ndasvika kwese ndamaliza kwenze kubwerani tithandizani timalize nkhani padecha chiuyai tibatsirane nauyi bude pachena tipedze vana vagare zvakanaka chabwino ndatendawo Newsbeat TV. Unera chiiko moyo muturikwa moyo kuritani kumuni kurisei kumushango munobva haina mune matambudziko chete chadidi bwino mabwera mauya here wazukuru tauyawo mazvipira linkana ibude padecha mazvipira here kuti nyaya iyi ibude pamidhiya pachena awo mungaibude yagara iripo hanzi nyaya iyi inoita kuti ibude pamidhiya chadidi yakana iripo kankani komwicha chani yagara iripo kanyaya iko mukuchikeiko wazukuru hanzi yagara iripo komunokeiko wazukuru tauya kuti zvatakazwa kuti murekwasiyawo mayanga isvike kuno ibatsire mukomanawo apa kubwera kwamachita mamuona utano apa kuya kwamaita mamuonawo sei mukomana we hanzi kuya kwaita mukomana wemamuonawo sei aiwa ari kurakidzika kezvozvinai kupora chari chikusokoneza tomubwere kupana hanzi chiko chiri kunetsa nai wazukuru kuti muuye pano munotyeiko muri anapai imi muri wana baba hanzi hanzi chii chaitika kuti mimutye kuya pano muri ana baba ini pache zvamudakazvimiririra sababa handina kutya kuya pane chadidi ndosaka ndiri pano taura yari kupona asiwo utaura yari kupi mukuru kwandiri ndiye ari kutya kungabereka kungauye kataurai tichite pane zvese zvamukureyambo kuti pana muntu akabwera makanomuudza kuti panozodwariwa pazofewa ifefi imfa ndaimisa utenda wense kudwara maproblem ese ndaimisa hanzi nawo iripo yekuti kana pakauya munhu kuno acharwara kana kufa kana kuzodii muchita kutya hakuna zvakadaro zvichaitika nechikonzero ndamisa zvose izvozvo saka munotyeiko kuuya yakwana tembo yakutandiziwa yakwana nguva yekubatsirwa palipo chamucha hapana chamunofanira kuwazukuru munotyeiko handiziwo anotya kuti anotya ndikufuna payo mwana abwere ndiri kuda baba wemwana uyu vauye baba manzwisisa here wazukuru manzwa here hanzi ndiri kuda baba wemwana uyu wauye uye asi kutsudzira panosvika paya chabwera uyu handisi kumusunungura kusvika baba vake vauya ndati kuchita ndozvandiri kuita imba ndachenjera kuti handida imipo ini ndakatochenjerawo kudarika imi kana makachita dzipi na dzipi ivhevi anatuma mukazi wache nemumwe mutsikana akabwera kupana nzende mukamutenge kana mukaita zvipi nezvipi handisi kumira nechikonzero makatuma mumwe mukadzi akauya pano nemumwe musikana kuti ngauye amutore mukomana uyo amubvise pano amutsvake pakukara amutsvagire pokugara kupetsa pati mutsvake pakukara oposa apa vaidii kumutsvagira pokugara lera zomutsvake pakukara naabwera pati ukanengo naso zomutsvagira pokugara nokuti waya kwasekuru kaneko sekuru wache akabwera popana akaposa pomwe kuti kobiri kazenanga mukamutenge mubwere naye kokuno sekuru wacho akapiwa futi mari vakanzi ndainomutora kubva kwakanengo uye kuno
Mukuva? Mukuzinzwa? Wabereka. Ayo. Hanzi vanhu ngavasatya kuuya panapa nekuti yanguva yekuponeswa. Saka tiri kuti baba wacho ngavauye pano pasekuru Kanongo panapa. Wabatsirwe mwana upi? Mwana uyu vari kutyei kuuya pano. Ipapo kasekuru ndima kutotibatsiridza kakuti ko ari kumbotyei uye zvaachauya here kana kuti haachauya Ambwera. kana kuti ouya nenzira dziri. Zvandikuchita ivevha apa handikwanisa kuti ndire zvidawanda. Zvandikuita apa izvo zvandichada kuti nditsanangure zvakawanda. Zvokureva ndinazvo. Zvokutaura ndinazvo. Zvokufumura zvimwe ndinazvo. Zvokufumura zviri mumusha ndinazvo futi. Asi kana ndikuchita Asi ivevha. nhauya ndiri kuita izvozvo. Ndikunemba tsamba. Ndichanyora tsamba. Ndikupita kwamambo. Robva raenda kwamambo. Wabva? Wanzwa? Tutsudzure nkani imare. Ndobva tasunungura Andifuna kobiri yani. Ungazai wafuna kobiri. Mungazofunga kuti sekuru vari kuda Ndina rudo na mwana kuti apore. ndine rudo nemwana uyu kuti apore. Rega kuchata ati wafuna kobiri. Regai kutya Kobiri usazopa gari dzvanu yakufambisa. mari uchazoitsvaga zvenyu kana ndakuda mari Yekuenda yekufambisa kumui. yekuenda Watangira kumusha. pamui pati. Noda kutangira pamusha pake Chikwera kuno kusidhani. ndichiuya kuno kwaHarare. Ine chiwatiuka nengo. Ini ndinoitwa sekuru Kanengo. Wabva? Manzwa wazukuru. Unechimwe chekurewa? Mune chimwe chekusanangura here? Dzuka sekuru wacho akabwera. Sekuru wacho iwe. Ndine Sekuru wako akabwera akati tani mafara. Sekuru wako pawakaenda iwe wakati kudii? Wakanditi handei kumusha. Kune chita tani? Unoitei? Wangu wanti hanzi tinogara ikoko kumusha. Anga atumwa nani? Angatumwa nani? Handina kuziva. Na pai wako. Na baba wako. Ndisekuru wapi wa? Ana sekuru wakawanda. Sekuru hanzvadzi yaamai. Okay. Apa zebva ali panja. Hazvo zvaripo aripo panza. Handina kuona kusvika kwavo. Asi tanga tawirana kuti vanosvika pano nhasi. Mukaudzana kuti Kanengo uyo asi kuchoka kukwanisa kuchosa zvinhu. Endai munoudzana kuti Kanengo ati uyo asi kuzobva pano kana sina kubvisa zvinhu zvinomusha Kana menyu. sina kubwera apa sina kubwera Robert achabwera pomwe. Asi kana asina kuuya Robert achadzoka zvakare Kachikwato. kechifo. Ndakureva manje zvinhu zvina muntu kuti pana dzakuti Ndakuchitaura manje. dzakuti ndifumure. Zvinhu zvamunhu zvaakabata kuti nhenga ane chakati ane chakati ane chakati ndozvo. Munyare. Mamanyaka. Ndinoda kuchita izvi. Ndoda kuita izvo. Apa ndikuti bwerani. Apa ndiri kuti Kana uyai zvakanaka. akabwera kuti bwino. Kana munhu akauya zvakanaka naka. Wodatiwa zifurani kamera. Wodaiwa sekuri natidi zvokupinda pamidhia. Asi niwo ufambire chimulipombo. Asi niwe mhuri wechikama muripo. Timenya nchiro Tinorova basa rinogadzira basa redu zvakanaka naka chinyararire. Ndonkani. Ndonyaya. Saka imipo ivhevi kuchoka kupano. Saka ipi izvo zvimuchibva pano. Iwe pai ndikunemba tsamba ivhevi. Iwe baba ndichanyora tsamba. Ikuenda kwa mfumu. Yoenda kuna mambo. Ndichanemba mambo apa ndichareva manje zvapapeperi. Apa ndichanyora zvokuti papepa rangu zvandinenge ndichitsanangura. Kuti kuna dzakuti zviri kumuyi. Kuti kune zvinoti nezvinoti zviri kumusha. Ndamaliza izvozvo. Ndikapedza izvozvo. Tichapita kumuyi kwacho. Tobva taenda kumusha kwake. Ivheva kugadzira pisoda. Izvozvo ari kugadzira pisoda. Ndinanya bezi. Profesa ndinobuda nganga pamusha pangu. Pisoda yachake. Pisoda yeiyo. Zvokuita ndinazvo manje. Zvokuita ndinazvo Gobhisana ndimamenya. Go back to sender ndinoita. Handisi kureka. Handisi kureka. Apa ndoda kuti wirirane kuti bwino. Apa ndoda kuti tinyatsokuwirirana zvakanaka naka. Abwerani afurani kobiriani. Uyai handisi kuda mari yenyu uyai. Unonga tanga tite dhora tiende kwatiuka nemwenati. Kana zvokudanze ngatibatanidze mari tite dhora tiende kwaSekuru Kanengo. Bwerani. Uyai. Inobva yazoita excuse. Mafu. No ivheva zalata tasawa kobiri tafuna pita kwatiuka nengo nati ndifuna kumuthandiza fovhoro kuti nyika ione nini. Hanzi zviye zvokuzotsanangura kuti aiwa tashayiwa mari yokuenda kwaSekuru Kanengo. Ada kuzodai hazvisi ndoda Ivhevi dzinotasva kandifonera. Izvi nezuro Sekuru Taswa kandifonera. Achireva kuti tiuka nengo tifuna pita tese kwamurewa tikamenye siya mwaingu zvimanga. Akati Sekuru Kanengo notibata netese tiende kwamurewa. Fonera Taswa ivhevi. Tinorova basa kwakasiya mwai. Fonera Taswa. Fonera Taswa ivhevi. Mungafunga kuti pamwe ndikuenda ndega kumwe kuti tense kumwe. Mungafunga kuti dzimwe nguva ndikuenda ndega. Taswa apindirambo. Taswa apindirawo panyaya iyoyo aripo. Akaona nkani akati muntu akubonerambo. Akaona nhau iyi akarwadziwa nazvo akati mwana uyu ari kutambudzwa uyu. Bapfa. Manzwa.
dzimwe nyepesi pomwe dzikapindira mudzi kwamuriwa pomwe dzimwe ng'angawo zvakare kwamurewa dzakapindirawo panhau fona dayo kanengo nkhani ipate bwinobwino vatandisa vantu vabonerambo meshi akataura kuti kanengo bata zvakanaka nyaya yemuvabatsire vanhu vari kutambudzwa chaizva so handisindeka saka handizindeka foni atashumudze kuti vantu vaye takutumirambo tsamba kumande mweko mufonere tasu titaure naye kuti vanhu vaye vaye tasangana navo takushinyora tsamba rikienda kwamambo tisangane ikoko ndifone ungasi pamwe ti kanengo akuita zvakunama mungazoti sekuru kanengo rikuita zvokunyepa zvese zvamukurongana kumweko zvese zvamuri kurongana ikoko muchirambo kuti sekuru ndiri mudare ra sekuru kanengo bata yamakadaro vada kutaura nemi uri dani mwanzanga hanzi wakadii komwe wangu chabwino nkhani ye yanasiya mwayi abwera nauye yanasiya mwaye yauya chabwino sapa tifuna tiende tense tikamenye ntchito kusera mawa hanzi apa tiri kuda kuti tiende tese tinobata basa kuswera mangwana pamurehwa chabwino chabwino ari kutenda paseni telefoni leo vari kutenda oi mulautaura nasi kuti havasi mudzimu zvamunhu chei rekani kuti mushashani chamukushani ndisekuru tashoda kutaura nemi iri palaudi halo kaziwai makadi tiripo hedu hanzi ndari rataura nasekuru kanongo ndarinzwa imi mukuirana here pachenyu mega mega pachedu tega tega hatisi kuirana ba ndosaka tazouya tiri vamwe vachiuya vamwe vachiregera kuuya hanzi pamba padanoita basa pacho ari kupi munhu wacho anogara muno muharare mugirindero kwese kuna kuitiyo hanzi kwese kuda kuendwa kumusha kwacho nekuno kwaharare kwacho vari kumba kwavo kugirindero hanzi mashoko ekuti madedza godobori mukatambira sei ari kuatambira sei mai hanzi mashoko ekuti madedzana godobori iye wacho ari kuatambira sei iye ari kutotiwo ko mwana uyu akaenda seiko uyezve ko azozviburitsa pamidhemu apa ndiani saka munhu azviburitsa nemunhu akamuendesa ikoko ndiwo ngavaendeiko iye haasi kuda vakuuya hatizive manje kuti tingaite kuita sei inini sababa ndazvipira kuti rega ndiende ndinonzwa nyaya yacho kuti yakamira zvakaita sei ndikenge ndiri ndainzwa kuti yakamira sei zvinoda kuitwa ndozvitakura zvekare ndonomutaurira hanzi zviri kureva here kuti rwendo hasati rwakuendwa kana muchinge mazogara pasi mawirirana then tozoenda aiwa hatitowirirana ba patatoti isusu mutitsarudze kuti toita kuita sei date tiri kuwirirana yangadai tauya tese hani mukuzona saka imi ndimototitsarudza kuti aiwa kuti nyaya yedu ifambe ngatifambei zvakati ini handisi kuramba kufamba nemi tinofamba pamwe chete kusvikirana mwana aita zvakanaka nokuti chikudiwa upenyu hwemwana neupenyu hwamwe wese nekuti kutaurawo chokwadi aiwa musha wese wadzungaira hapana chaziva kuti uyu ndibaba uyu mwana uyu ndiamai ndiani munhu ega ega akuzviitira saka dzinoda kuti zvinhu zviite chimwe chinhu chimwe chete
tatera hanzi tichataura natateguru kuti tiite mhiko dzokuti abvume kuti auye izvo zvakatinakira chaizvo tosangana tese pano toumbirwa chinhu chimwe chete saka isusu toita kuita sei tombodzoka mozotidaidza here kana kuti vada kutaura nemi chabwino mwanzanga ngani waionambo waiona here nyaya muzukuru chadidi chocho chokwadi zoti nkani fana kunyenywa kumui nemuno msidhate muri nyaya ida kurohwa kumusha nemuno muharare chabwino if atisweka kuima kubuditsa kusvika iye avhomera ndoti nkana idi imara hatisi kumira kubudisa nyaya iyi kusvika iye abvumira ndokuti nhau ipe ozi nkani kuchitika noti nyaya ikitika vantu vakushaya mumui noti vanhu vari kushaya dzimba vanatsikana vari vekurorewambo vanasikana vana kuroorwa mubobobo uripo fiwa kushandiswa kwavantu kufa kwavanhu muntu kuti musoro kufirisei munhu kungoti musoro kufa nchito palibe mabasa hapana zvikuchitika tozvandurewa zvikuitika izvo zvandikusanangura izvozvi mumwe atamwa mankhwala kufirisei mumwe akamwa mushonga ndokubva afa zvikuchitika zviri kuitika vamwe pakuona nkhani kuti apa mwoti zvakunama vamwe pakuona nyaya yofunga kuti dzimwe nguva sekuzva kuti dai zvokunyepa imbani nezvinhu zvidawanda meshi ini ndine zvinhu zvakawandisa ndine nyambezi machi dzidafona kusanganisa mwei tashu ndomukuru byanga ndine n'anga byangu zhinji dzakafona ivo kana vakupinda kufuna kuthandiza vantu ava vathandizike vakati kotoda kuti tiende tibatsire vanhu ava vanhu vabatsirike zvimari zvinhu zvikuchitika izvi fere zvinhu zviri kuitika izvi mabva manzwai relative ndisingaziviwo kuti vauye hatisi kuti tine hondo nawo nokuti kuuya kwataita isusu chabwino takaonawo pasocial media chabwino ngomana achiti haana hama hana dzinza chabwino saka ngomana kuti tagara isusu tinowirirana chabwino tikangoti akomana ngatinoone ichi mumwe wedu ndokuuya kwatakaita kuti tusangana nemukomana uyu ndokunzwawo chi zvichimo zvake nezvakaitika zvese saka chinonoitika musha medu nekuti ini naye uyu nemumwe mwana munin'ina wangu mwana wababa chabwino 2013 pafa mukomo wake mukomo wedu isusu chabwino wokunwa poison chabwino takasungiswa isusu tiri vatatu chabwino nenhau dzakafanana nedzipi nedzidzi chabwino tikatoenda kukoti kukoti kuya koti ikati wana hawana chi hawana mhosva mirani anoda mangasa inja chami mhosva makasungirwa imi yanga iri mhosva yei zvainzi tanongedzera mbuya uroi ndoyatakasungirwa asi chakanoitika muzuva panhamo pakafa mukomana uyu kutaurikawo zvaitikawo pachi pane wakaona wambuya pakaanofira mukomana paya ambuya waripo nemumwe mukomo wake nemumwe mukomo wedu nawamwe ambuya wachinzonga nekambiya wachiomberera papi inyaya dzinotaurikawo panhamo panotaurika nyaya saka nhau idzi kuti dzakazonogadzirwa sei chinzi tisi tazvitaura tisi tadii ndo pakanotinetsa neavo saka nanhasi nhau idzi sekuru kutaura chokwadi dzanetsa musha medu lero tabuda padecha vamwana kuchamba kufona ari kunja vamwe kuchambo nhasi zvabuda pachena kutoni vamwe vari kunze kwenyika vari kutofona vari kutotyawo kuti aifuku kubwera tinobwera zvedu but muntu atangikemo vamwe vanoti akuuya tinouya zvedu but munhu wacho atangike iyo nhau idzodzi dzekuti vanhu vanoendeswa kupi kumapurisa muri bekuona imwe nkani yamusikana kwamurewa pomwe yemurewa yatora mbiri machi murewa ndochoka manje pomwe kwamurewa pamanje paka ule achita kanisana dzukuru atamangira kupolisi akatenga pisoda pane imwe nhau zvakare yakanetsa kwamuri wekokuyo mukadzi ati muzukuru akanga achi vamakati vanasiya vamwe anga wauye kuno chabwino tisu vanasiya vamwe kuti tiziveka charwadza mwana tachiziva tosungana katiri pamwe chete chabwino toona kuti toita zvipi kuti mwana aporiwe
toita zvipi kuti musha ugadzikane? Zvinhu zviripo paya wacho ngabwere nakuchokera pamui pache kumui kumui kwa paya wacho. Tinokuda kuti baba wacho wauye, toda kubva kuno musha kwa baba wacho kumusha kwa baba wacho. Titangire popo? Tangira ipapo. Tisabwera kuno musidhati. Urasvika kuno kwaRari. Hanzi tinoda kuti baba wacho wauye. Totangira kumusha tozouya kuno kwaRari. Ndamubvunza mubvunzo Totanga kumusha kwedu. chabwino inkhani aisukira kuchitombo kuti tidangoshanda ka bosidi ana makanika inkhani fana kutanga yapita kwa mfumu. Nyaya iyi hatisi kuda kuita chibise-bise asi kuda kuitwa pachena. So chokutanga tinenge chida kuti nyaya iyi isvike nopamambo. Mambo afana kudziva. Mambo afana kuziva nhau iyi. Bosidi ina makuwa ari pansi. Nokuti ine makuwa ari pasi. Ina vantu vari kushupika na nkhani iyoyi. Ine vanhu vari kutambudzwa nenhau iyoyi. Ine magore na magore. Ine makore akawandisa. Nkhani. Nhau iyi. Saka kana ndichiyamba. Saka nhau iyi ndichiitanga. Mambo afana kuti adzive. Mambo anofana kuva achiziva. Palibe muntu ari pamusoro pamambo. Hakuna munhu ari pamusoro pamambo. Chabwino. Zvakanaka. Kana impano. Kana ininiwo. Asi kuti ndikuthandizeni pano. Handisi kuti ndikukubatsirai inini. Zvakanga izvozvo dzimwe nyebesi dziri kombo. Zvikaramba izvozvo dzimwe n'anga dzitoripo kunze. Maprofita mbari kombo. Maprofita aripo. Munokwanisa kupinda kumweko mukathandisa kumweko. Munoenda ikoko munobatsirwawo ikoko. Mathandiso kumweko. Mabatsirwa ikoko. Bweranipo pano. Uyai pano. Ndiyangani pamira pakuti zvachose wambo mpepo yamagazi yangu apa kuti mhepo iyi yabviswa zvapera here. Kwete kubwera na chitsotsi. Kwete kubwera kuzotenga murapacho ndimutenge ndingenene maprofita anata. Muti mutore mwana uyu muchita zvokuita wokunzvengesa kana kuita wokuba muenda naye kuvaprofita aiwa izvo ndaramo. Muprofita ngaashande zviri kumweko. Muprofita ngaashande zviriko. N'anga ngaashande zviri kumweko. N'anga ngaashande zviriko. Imi muzobwera kupano zoudza kuti dzamara. Imi mozoya mozoudza sekuru aiwa zvapera. Nonte problem. Aiwa haisi nyaya ndinenge pasina kuipa. Ndifuna kuyangana chaditi zvamara oni. Ndikuda kuti ndinyatsotarisa kuti zvapera here kana kuti hazvisati. Makafika. Mukasvika. Muzane bude mwenu. Moudzana zvakanaka-naka. Kuti muntu achita kuti ukanenge uye. Kuti munhu anonzi sekuru kanenge uye. Ukaronga zvinhu zvako uko. Ukaronga zvinhu zvako uko. Uchinama ndakafika unyabedza kuti achita zvakuti. Uchinyepa uchiti ndakasvika kun'anga ndikaita zvakati nezvakati. Ndida kuchita zvakuti. Ndikuda kuita zvokuti nezvokuti. Kokuru unozviona tusvika nekuziva kuti iwe wabwera songwera akachita mukazi wacho nemwe mukazi. Ndauti angana abwera matumiwa imindo matumiwa. Ukauya uchidaro ndinozviona nekuti ndakambozviona futi pakamboya vamwe vakadzi pano ndakatovaudza kuti maita kutumiwa imi. Matumiwa imipo. Pane munhu akutumai. Dzokani. Dzokai. Kubva dzoka. Ndokubva dzoka. Zuva wakabwera sekuru wacho pomwe. Nezuro wakauya futi sekuru wacho. Angatumwa pomwe. Angatumwa zvakare. Imi matumiwa. Ndakamuudza kuti watumwa iwe. Mabva. Manzwa. Sekuru pamusoro sekuru. Chabwino. Chikumbiro chatenge taanacho. Sekuru wakamaita imi. Chabwino. Kuti monyera tsamba. Chabwino. Zvoenda kwani? Kwamambo. Musha wese anonziwa mweya wecho wese ngaashedzwe kwamambo. Chabwino. Nawe yotaurika tiri kupi? Kwamambo. Kana wachida kwamambo, mambo vanoshanda zvechiwanhu, vanozivawo n'anga nemaprofita. Ngadzishedzwe. Kuti nawe iri kutaurwa iyi ichokwadi kana kuti ndekuita sei? Tochitangira ipapo. Ndo chatiri kutokumbira izvi. Ndo pana nkhani po. Ndo pane nyaya ipapo zukuru. Chitani chopso. Itai saizvo. Ina asikuti ndikuthandizeni po pano kuti bwera ndikuthandizeni. Handina kuti ini uyai pano ndikubatsirei ini. Imba changu kuyangana basi kuti ndicho one. Ini changu pano kutarisa kuti ndizvo here kana kuti. Yakadai masiya wamwaya. Saka mambo ndaikumbira kuti kukurudzai mhuri yese wasiya mwai uye pano. Wese anodzisiya waya ngauye papi? Pano. Muthandisi wekumweko. Sekuru uchiparira nawo pamberi pamambo kuti nawo yakamira yakati. Imba ndichalindika. Ndanditye. Ndashanda kwa Eketi pamberi pamambo. Ndakashanda kwa Eketi pamberi pamambo. Ndashanda kwa Mtoko pamberi pamambo. Ndakashanda kwa Mtoko pamberi pamambo. Nichalini. Handitombotyawo zukuru. Ndizeza lini? Handizeza. Ndindobwera. Ndinotouya. Apa machita munyama mashi. Apa maita munyama mavo. Bosi nyambezi nyinji dzankhani vauti timu kanengo rega kutsudzura ramboda pata. Nokuti n'anga zhinji dziri kuiziva nyaya yakuti sekuru kanengo musazvisiya musazvirega. Batai basa. Thandizani muntu. Batsirai munhu. Tadza kumvambo sisi. Matadza kunzwa utsitsi. Kudara kwa muntu. Kurwara kwomunhu. Kufirisa kwa muntu mulibe tsitsi basi. Kwa munhu hamuna kana tsitsi na. Ndaoma ngemuntu wagure. Makaoma Oma mtima ngemuntu wagure. Kutenga munhu wezvigure. Zvinchita zvazvo. Zvinoita here. Kuoma mtima. Musaome mwoyo. Upenyu hwemuntu uri basa nawo. Upenyu hwemunhu hamuna basa nawo. Zvinchita naye. Zvinoita. Aiwa zvichisi. Muna ngani nyinji. Mune nyaya vamwe anapasha kuti shambereko. Vamwe varume vari kutoshaya mbereko izvozvi. Muimani mipi. Mumusha menyu imimi. Mbereko alibe. Mbereko hana. Mukadzi alibe. Mukadzi hana.
vantu angofirisi kungodwara musoro vasikufiriseni vanhu vari kungofa kurwara musoro chete ubvafa imuda nyamara basi imi makangonyarara chete imi changamukai mabva imi mukai vazukuru Changamukani. mukai mukuchechani mipondo mukutyei ndinyatsotitsanangurira imi iwe muntu akaoneka achifuna kukunya mutumbu apo ukamuonera aenda bena kunya anzu apa kaona munhu achida kuita tsvina akadai ukamuona Wamuti iwe ndakaona amene bena kunya anda anotosumuka achihwanda kana kutiza palibe ndatoona kale kamtupu kuti ada kunya mtupu zvese taimisa anzi apana ndazviona zvese kuti onozoda kuitikapo izvo zvese makalonga taone malonga kumweko muchironga kumuyi muchironga akanembo tikasvika tikamvhara pali pabharika linipo pano kana matoronga zvamaronga ikoko mukataiwa tikasvika kanengo toda kumuvharavhara manje pano ine handivharike ivharika lini kutisvika pagedhe chikudzati wabwera nkhani yako muchitosvika pagedhe apo ndenge tozviona kuti wasvikira nyaya kana pacho achimfuna ngabwere na chitupa chache na tsamba tinoenda papolisa ndikamusainire mwana wacho kana baba wacho achimunda mwana wayo ngawauye tinyorana pasi tobva tasainira ndomba mwana wacho kamera inenge iripo ndotomfonera magadhi aripo panje apa magadhi ariko pamusi wako iwe muntu akabwera achida kukutenga kupano iwe munhu akada kuuya achida kukutora pano lero yose mweyo ndio mwana wangu apa nhasi yose mweyo wamwana wangu wanzwa ndandumira pai wanga muri naiwa takandomirira baba vangu ti ukanengo abwere sekuru kanengo wauye ndinotsudzura kupano ndini ndinokusunungura pano ndapita kuti aiwa achienda pane muntu akuba hapana munhu anokuba dzakushanda nzeruka dzakushanda pfungwa bwino chuza pai wako sokuda udachita kuti wakumbatani chiudza baba vako sokuuya kwawakaita kuti wakauya sei uzokutaura ndakatongoya ndega ndichitotsvaga kuti ndingabatsirike sei asi iko zvino ndakwanisawo kutotaurawo nevanhu zvinonzwika ndakutokwanisawo kuitawo maplates mutombopotawo ndichitofukawo ndichitombobikawo tombobuda panze ndoenda kugadheni ndakasvika panapa ndisiri kukwanisa kutorara chaiko kwaitonetsa ndiko zvino zvinotombopota ndichitorarawo saka ndinotenda wabva saka idzo nhasekuru idzo maiti ari kumingomano muona musha wedu zvokutaura nababa izvi musha wedu amabvundwe okay ama zvake alright aita chake uko aita chake hapasina kuita sei kubatana nokuti kana kutouya kwataita kuno kutongoti wari willing wasingazvitye isusu tagarawo maziteda arongokondemwa kare saka angoti uyu takakura jesu kutambudzika kwaanoita kutambudzika kwangu saka kuti vanhu wanyatsoti wabatana kudai ipapo panetsa ipapa panetsa zvekunetsa zviya saka nawe mukomana chiri kuita kuti musabatane tisingatari panyaya yemukomana wachiti chiri kuita kuti mhuri yenyu ibvarwe kudaro chii unoona nawo idzi manetsera adzinoita wanoita mabasa avo wanoshanda neadvantage dzavo divide and what okay saka family kana iri divided kuti tiise musoro pamwe chete hapana chinofa chakaita sei chakabuda hapana chinofa chakabuda saka ndo zvatiri kukumbira kuti zvedi kwamambo nyaya ngaisimuka ita sei inini kana ndakabata inini handiti sekuru havafanira kunyara kuti taure baba kana akabata sekuru havafanira kunyara kuwaita sei wese kana akabata handiti kana wanzwa kuti kwaita dambudziko rakati chanyanyotyisa kuti usvike chii iwewe uchiziva kuti hauna chawakaita sei ndo mubvunzo waanewana mumhuri manje nokuti nhau idzi hadzina kutanga nhasi dzaane makore dzichiita sei taurika saka hameno kuti saka sekuru ini ndiri kuona nyaya iri pa muchibatsira mhuri sekuru zvavataura kuti ndinogona kuti ndikudaidzirai muri kwamambo inyaya yakanaka nekuti tikatarisa pamashura vakomana vane zvisi inini pachezvangu vakadaidza musha wese ndikati ngatimbotsvagai matambudziko emusha muno semuwanhu ivavo wakaramba wakagadzira tunyaya twekuti makatibata kare saka chiuya nitore chii zvinhu zvenyu ngatinazve nyaya ndikutaura ndikuti ngatifambe tinzwe matambudziko anechi ane wanhu musha muno kubva ipapo ini ndakaitwa chinhu chisingaite ndichitombogarawo mudzimama wati katandaniswa kunge huku
huku inokana pakasvika mueni inongochekwa musoro yakutodyiwa nyama. Saka ndakatandaniswa ndisina kana chandinacho nezvendenge ndichitombosenzawo inini zvendenda kuti zvindo zvangu zvikatorwa nanhasi ndiri kutombozvidawo nekuti ndini ndakazvisenzera ini masvona ndikaita occasion yekuti adzimai vangu inini vakaita sudden death. Hapana munhu akakwanisa kuzvitsvaga kuti zvinhu izvi zvakafamba sei kana kuti zvakaita sei. Zvasvika pakunetsa, zvakanetsa mumba mangu. Hapana akakwanisa kuti auye andibatsiridze kana kuti tiite zvinhu izvozvo. Asiwo nekudawo kwokuti ndinenge ndichiri kudiwa panyika. Ndaenda zvekwana tezvara wangu wachiramba kufamba ni kumusha kwangu. Hapana aida kundibatsiridza dambudziko iroro. Asi wanokwanisa zvakaita imwana sekuru wakazoti chimira hako wana tezvara wako wachauya fanika matauri amaita ipapo wachauya ende zvechokwadi wakauya wega. Ndikagofamba nawo. Ndafamba nawo zvakanzi dambudziko riri mumusha mako. Saka mimiri pai. Aiwa zvakanaka. Ndikadaidza futi musha wese. Ndozvandanga nobata kwana tezvara wangu. Zvanziri pai. Takaita topuwa mwaka wokuti isusu kusvika mwaka wakati munofanira kunge vapedza kugadziridza. Imi mwaka uyu wakusvika tochiita sei? Vanhu vese vakanyarara. Ndikabvisa mombe dzangu ini kusara ndisina. Ndikaenda ndikandoripa. Zvechokwadi dambudziko rikenge rauya musha mangu rikapera. Kusvika nanhasi iye zvandada ndikutoti ritori raki. Ndikuti ndinoda kuzivawo chakazomboita izvi. Ende ini ndakaripa mhosva ndisingazivi. Handitoizive. Ameno kana kuti mukaivheneka wamwe wachinzwa wawa izvozvi kuti pane chandinoziva. Kufuna tudawanda, asura kufuna tudawanda. Asura kufuna zvinhu zvizhinji. Tikuenda kumberi. Tikuenda kumberi. Ndaenda kumberi. Bosi kani mambo mshamulipa bosi makadeura muropa. Nokuti na wewe kana makadeura ropa. Mambo kuzona. Ndinankane mama wachi pomwe. Iwe ndakane mama wachi pomwe. Na wewe amai wacho futi mukomana. Muna milandu. Mune Na wewe amai wa Nathan. Azibani na futi na wewe amai wa Nathan. Muna milandu. Mune mhosva futi bana wewe. Yo mwe mafuti muna milandu futi. Iwe umusha kwako kune mhosva futi. Oya amai wewe. Kuti ndapambiwa kuiko kune zvinhu zvakapambwa umusha wake. Jamai wake. Zvinhu zvakapambwa futi umusha mamai wake. Zvaifana kupiwa amai wacho. Zvaifana kupiwa amai wacho. Wapi? So atikutamanga. Hanza ndisi kumhanya na sekuru. Mambo mchamubhadhari. Mambo mchamubhadhara zvakare. Hanzi mambo mchamubhadhara futi. Bosi muna chimina chiri mumuyi. Nokuti mune chimina chiri mumusha. Hanzi mune chimina chiri mumusha. Inkani inyaya iyi yafana kuitwa kabisa tatongopedza basi. Yaifana kungoitwa chiziriro pataipedza hedu. Hanzi nyaya yaifana kuitwa chiziriro ichibva yangopera zvayo. But nipo mukugana mukunzvenga. Asi muri kuramba muchinzvenga nzvenga. Mukufamba namo ndibadziya mukufamba. Aiwa muri kuramba muchinzvenga nzvenga. Saka mukufamba namo na sekuru aiwa ndinomuziva. Hanzi saka muri kufamba namo na sekuru hanzi ndinomuziva. Kana makachita zvipi na zvipi basi ndakakukundani kare. Hanzi kana mukaita zvipi nezvipi na sekuru aiwa nditori kumberi kwenyu. Ndakakunda makaita zvipi nezvipi na sekuru hanzi ndakakunda kare. Ndakawina kare nkhani yangu. Hanzi nyaya yavo wakatoihwina. Chakuyamba ndimutenda apora. Hanzi kutanga ndinoona kuti murwere uyu aporawo. Aiwa kare tingatiende nekuti tinenge tasununguru. Chabwino. Saka tiitirei sekuru. Tifambe ndifuna kubvisa kanyemba kaya kasingaibve kanyemba. Kubvisa kanyemba kasingaibve kaya ndokanoda kubvisa. Kanyemba kaya kasingaibve kaya ndokanoda kubvisa. Ndipo kanonetsa ika. Asi kudzoka mambuyo? Handisi kudzoka kumashure. Handisi kudzoka kumashure. Tutaenda basi. Tiri kuenda mberi. Handi tiri kuenda mberi. Wamwane mari.
Apashande kobira hapa. Apa apashande mari. Apashande kobira. Anaziya kuna sekuru. Anzapa apashande mari ba. Ngari mbuye. Apashande kobira. Aitanga yawe ya sekuru. Ukandipasa kobira ndikuja unochiro jafoforo. Azukanipa mari kunzoko ndoidyira mahara. Asindakabwera zefu. Asikandauya kunzoko ndoidyira mahara. Asindakabwera so. Asikandauya saizvo. Kufumura dada ndipasa kobira. Para kufumura yakatipa mari. Ndosaka titi nyaya dzenyu ngadziitwe pachena. Ndosakataura. Ndosaka titi imi vanasema ndoziva kuti kuti ana moyo. Handi kune vamwe vari kuramba. Nyaya ngaisabuda pamedia. Vamwe vachiti ngaibude. Handiti. Toda kuvhara nyaya dzekuti uyo ane mari anotenga ng'anga. Nati. Handiri kuzvinzwa. Musi wamunoti mukaona zvisabude. Tibvunzei kuti kose isabude nyaya. Nekuti yangu takaita sei ichibuda. Handiti. Chechipiri imi munofanira kutenda kuti makomborero sekutora kwaita sekuri kuti nguva yenyu yekupona yakwana. Tasuma munzwa vachiti vakawirirana kana neni ndinouya kuzokubatsirai. Zvakamboitika kupi imi kuti Kanengo naTasu anobatana kuzokubatsirai mahara. Handiti muri kuzvozvo. And hamusi kunzi ndibhadharei mari yematare. Zvikunzi kana takuda kufamba munongotipa mari yepeturu yemunosvika kumusha menyu. Hai mitendei uyu. Hanzi nyaya kuibudisa pachena kwatiri kuita iyi. Kuitira kuti nyika ione kuti hapana hori uri kuitika. Saka ilaki kuti sekuru Kanengo nasekuru Tasu wanakonobatana muchiitirwa zvinhu zvenyu pachena. Watobatana. Chasara ndechekuti imi mubatani kuri. Inobatana. Tounganidzwa kwamambo ouya basa roita sei? Rofana. Kana musingatoda zvenyuka titsvagire imwe mhuri nematambudziko. Kuti isusuka takapiwa Tasu naKanengo takaramba. Imi mune dambudziko ende kunobatsirwa isusu yedu tiso pasa iyi. Nekuti pane mwana rotoshuwira chinhu chakaita seicho. Asamedu sekunoita kubvunza. Toda kusunungurwa zvechokwadi. Handiti. Panoita kuti ndibvunze. Asi pamaramba umine. Palibe. Naleo munhu afuna kunya tupu apo ukamona angarembembe nakunya tupe. Azazo kama ndibvunze sekuru ameno. Ndiye baba wengomwana. Pango makamboedza ere kuwafonera direct. Munungunoza kuti nasu. Tikungoimira basi kuti achafunga utani kana arambambo. Tikungoamirira kuti wachafunga sei kana varamba. Tuma nhume adiakuenda pamwe pacho. Tinotuma nhume iyoyo baba wacho ndiwo awanoenda ipapo. Ungafika ungauzi. Kana wafika huko. Kana wafika huko. Dzakupindura iwewe. Dzakupindura iwewe mzukuru. Dzakupindura. Dzakupindura. Bomba kamera kana muchireva tanipindura zvokuti. Unodzoka kuti pakamera utaura kuti ndapindurwa zvokuti nezvokuti. Hanzi muchaturira kakufamba kwamaita kubva kuno. Moturira kuna babaka. Zvawanenge vakupindura ikoko. Modzoka nazvo futi babe. Pano mouya futi pakamera yako motaura futi kuti manzi kudii. Then kubva ipapo takuchienda mberi. Tingarambe tongofamba ka. Mupurisa muntu Mari dzekufambisa nechi. Udawanda izvo hazvindinetseba. Ndokona kuti ndiri pano. Zvandiri pano kudai. Ndobva ndatofona inini ufonere kuenda kwasekuru achifonera zvataurwa nezvekuti ngatite zvakati nekuti muramba kuuya achifonera aya muti maramba kuuya muti ndozvaita muno imi muri kudikanwa kuno anza muchati maramba kuuya munoti imi muri kudikanwa kupi kuno inini ndiri kuno mochinzwa mhinduro yavo kuti ivo vari kuti ndobva ndangofona izvo tibva tangoziva kuti apa tapapedza takutofamba kuenda tingaswedede toona zvatinozowana pakatari sekuru ano kuchengetedza angafoni totombobuda foni amba ndina nkhani anasiya mwai chekutanga ndine nhau yanasiyanwai akuramba kubwera kupano vari kuramba kuya pano mudare rino rasekuru Kanengo. Pakuyamba ndachita nzvindu kabise kuti vandasadzembo chanjikira dai abwere tire nkhani. Pakutanga ndakaita zvinhu izvi nyaya iyi ndakahwanda ndichida kuti iye auye pano tigone kutaura nawo. Saka ndafana kubuditsa padecha mashi. Saka panhau iyi ndangofunga hangu kuti ndiibuditse pachena.
zvine zvatakaita zvekudhakwa chabidi kudhakwa kuripodi zvechokwadi zvese zvatataura zvekuti kudhakwa zvechokwadi kudhakwa kuripo zvechokwadi murapashu mukomana uyu ndidareva nkani kuti ngabwera popano achitambura nakudwara achipenga popano kumurapa mbokupenga apora ndakuda kuti pashi ngabwere tireve nekuti pai wacho pana zvinhu zvaanziva zviri kuchitika mumuyi inini ndakataura panapa mukomana wakauya pano achirwara achipenga inini ndokumurapa ndamurapa kudaro mukomana uyo ndapedza kudaro ndikati baba vacho ngavachiuya pano vakanga vauya pano titaure nekuti vari kuziva pane nhau yavari kuziva maererano nenhau iyi iye akuti nzvenga akutuma vantu vakubwerapo pano vafuna kunyamura murapashu saka iye ari kundinzvenga panhau iyi ari kutoita kutuma vanhu kuti vauye pano vagone kutakura mukomana uyo wandakarapa uyo vamuchite zvakumuba vari kuda kuita zvekumuba kana vamutenga nzada kumutsvagira pekugara kana vamutora zvanzizvo vakuda kumutsvagira pekugara asi funani kuti zvinhu zvichosero zviri kuchitika havasi kuda kuti zvinhu zviri kuitika pamukomana uyo zvibviswe nasekuru zvakuchita izvi zvari kuita izvi mukomana uyo mumwe wachembo adachita izvozvo mumwe wacho akaita ifuti zvinhu izvozvo akafika pakumwa mankwara akasvika pakufirisei akasvika pakunwa mushonga akasvika kufa muzukuru iyeyo nankani imwe iri kuchitika nenhau iyo iri kuitika pane mukomana uyu ana mabhizinesi achombo ndiyakukonzesa maproblema vane mabhizimusi acho anayo ndo yari kukonzesa matambudziko aya iyi nkani inofanira kuita kwamufungwa mambo iyi nhau iyi inofanira kuenda kwamambo afanira kuzvidziva mambo anofanira kuzviziva zvinhu izvozvo tikunzwisana here vazukuru iwe ndiuzembo mbani wako adafiriseni iwe ndiudze kuti ndiani wako akashaya reva chadii zvidachitika taura chokwadi zvakaitika muzukuru mukoma wangu akashaya akatanga kutaura nahwidzi aiti akarowa mbachi aitaura nyaya idzodzi akatombosvika panguva yekuti aida kutorova baba asi nematambudziko ake nekunetseka kwake kwaaiita akazopedzisira aendeswa kuannex achinzi ari kupenga apedza kuendeswa kuannex akachizoendeswa kumaximum psychiatric center achizobuda imomo hatina kumbopedza nguva akabva amwa mushonga ndobva afa asi anenge anganyoreswa muafidhavhiti kuti haafaniri kutaura nemunhu anodhakwa haafaniri kutaura nemunhu anosuta haafaniri kutaura anga nemarestrictions akanyoreswa nani pane handicharememba kuti akanyoreswa nani aita zvekundiudza okay saka nhau yacho yasvikawo payandiremerawo inino ndakaita time yekutoendeswawo futi kurehab ndichinzi ndikuita sei ndiri kupenga asi ndaitotaura pfungwa dzangu inini pamusha pangu pamakandipa ndikakwanisa kuwana inini bhoro ndikakwanisa kuwanawo zvekushandisawo ndoita maprojects andiri kufunga kuti anoraramisawo mhuri yangu hazvisiri izvo instead zvakaitika vakasimba nenyaya yekuti ndiri kuita sei ndiri kupenga ndiri kuita zvemadrugs ndikambosuduruka pamba paya ndobva ndamboenda kwasekuru sekuru ndikavarondedzera sekuru zvinhu hazvina kundimirira zvakanaka zvakamira zvakadai sekuru wakagonawo kutaurawo nepawanogonawo sekuru wakambotaura kuti ano mukomana mukamutsvagirawo chimota kuno opotawo achingopairota achiwanawo tusenzi idzodzo anotumirawo mhuri asi pakaramba pakasimbirwa nyaya yekudi yekuenda kurehab but tenge tatombotenderera mumadhokta tine madhokta takatoenda tikanoona vachibhadhara mari ndichienda asi madhokta mamwe aitaura kuti aano depression mamwe madhokta achitaura kuti anxiety saka vaitaura zvakasiyana siyana asi inini ndairamba ndichisimbirawo kuti zviri kutaurwa nemadhokta pane nyaya even kana iri depression ndeyekuti ndofanira kukwanisa kuitawo provision yevana provision yemhuri yangu kuti ikwanisewo kuwanawo zvainowanawo kubvawo kuna baba wavo saka yakaita kunge kwakanga kuri kudhonzerana
kwekuti pfungwa dzandaifunga ini dzanga dzisiridzo dzawaida kuti vaite. Saka ndo zvakaitika. Zvinorwadza pakuti ndakatenderera ndichizama kuti ndipinginure nhau dzakanga dzaitwa mumusha nekuti mukufamba umu ndichinamata ndaiendawo kumapostori ndichizamawo kudzwa kuti ndokwanisa kuti zvinhu zvisunungurike sei. Ndakatenderera ndikapinda mumakomo akawanda ndichizama kuti zvinhu zviite, asi ndakazosvikawo pekuti nyama dzangu dzanzaneta. Ndanga ndakutoshaya kuti ndochidii. Kwakubvunzawo vamwe vanhu imomo noMharare kuti ndota sei, ndofamba sei, ndodii. Zikanzi kuna sekuru Kanengo, kana nhau dzako dzakatangira kuchivanhu unogona kuona sekuru Kanengo vanogona kukubatsira. Saka ndakazopedzisira ndazouyawo panapa. Pandakatosvika ndisingakwanisi kutopinda mugadheni sezvandikuita izvo, ndanga nditori munhu kutoti nguva nenguva ndaitoita kunge ndikunzwa kunge musoro wangu uri kuda kutobva. But iko zvinozvo ndichitotimba kuseruko, ndanga ndichitotimba mugadheni. Saka kana ndakukwanisawo kana kushanda ndikagonawo kusenza, at least ndinokwanisawo kuti zvandine ndichifunga ndigone kuita, kwete kuti nyama dzinenge dzichirwadza, pfungwa dzacho dziri kuita kunge wakaiswa chidhina mumusoro. Saka inini ndinototenda zvandakaitirwawo panapa nekutambirwawo kwandakaitwa panapa. Wakaitawo zvakanaka, wakaitawo mwoyo munyoro. Uri kuti upenyu hwakararamwa nemukoma wako kuzosvika pakuzvipfudza, ukunza nemadrugs, nekuendeswa kurehab, nekuzobuda, nekuzokomita suicide, ndo zvauri kuita futi iwe? Ndikatarisa sequence yacho kungoti yangu iri slow, because inini ndikuramba ndichitsvaga kuona kuti ndoita sei. Mukoma wangu aizongotiwo kana adhakwawo ongozvirarirawo, asi inini ndinotopota ndichitsvaga kuti ndikamboenda pachechi pakati, ndikamboenda pakati. Saka zvatora time. Nyaya yandiri kutaura inyaya yatova ne 5 years ichiitika. Nhoroondo yacho ndikakupai kubva kwekutanga inotora nguva yakatoreba, asi nangoti ndikupe muzvidimbu kuti mungokwanisa kuwana picture yezvinhu zvazvinenge zvakamira zvakaita. Saka iko zvino ndiri kutofara kuti ndakukwanisawo kutomboitawo chimwewo chinhu, kunyangewo ndichine kurwadziwa kwandichina kwangu. But sequence iyoyo kana kuti maitikira akaita izvozvo kune mukoma wangu hazvina kumbosiyana. Yangu islow pace chete, asi hazvina kusiyana. Amai vari kupi? Amai vakashaya. Amai pavakashaya nhau idzodzi dzaitotaurika. Ndichitoteererawo hangu kuna ana maikuru vaitotaura kuti pane nhau yechikafu chavakaramba here kupota vachibika, chavanga vasingazivi kuti chaidyiwa nani. Saka ndo nhau dzacho mamiriro adzakaita. Inhau dzisina kumira zvakanaka, ende inhau dzakarema kwandiri inini dzakasvika pakundirwadza, zvokuti ndakakundikana kuziva kuti saka ndinochibatsirika sei. Pfungwawo dzandinadzo dzandinenge ndichizamawo kuti dai manga magonawo mandibatsirawo pakati, tinenge chingoita kunge tiri kudhonzerana nekukweshana. Saka kana nhau dzacho dzichikwanisa kuti dzigadzirike panapa, zvitori nani, zviita sei zvigadzirike. Kana paine zvinoda kubviswa zvobviswa, kuitira kuti vanhu vararame vakasununguka, vakwanise kuitawo zvavanenge vachifungawo. Mati amai pavakazoshaya vanga vakuramba kubika chikafu chavaibika vasingazivi kuti chiri kudyiwa nani? Ndo kutaura kwandakanzwa kuchiitwa naana maikuru kumusha, vachindipawo history yekuti zvinhu izvi zvaifamba sei. Kutsakatika kwakatoitawo amai, pane nhaurwa dzitoripo. Nanhasi tinototaurirwa kunzi pane zvinhu zvaamai
zvisina kuenda ikoko pakuroorwa kwavo. Saka vanasekuru vanogona kuita dare rakanyatsokuzara pamusoro penyaya iyoyo, asi vanotoriwo nenhunha dzavo dzavanga vasingakwanisi kuti vanyatsokutaurira mukwasha wavo nekuda kwokutiwo mukwasha wavo vanenge aine upfumi, ivo vanenge vasingakwanisi kuzoita voice. Taburitsa nyaya yako tichitsvaga hama dzako sekutaura kwaita sekuri kuti no munhu yakangouya ndakamurapa, hama dzake kana dzichizviona ngadziuye. Ndanzwa kuti pane vakatozouya vachida kukuba, zvakafamba sei? Vakauya anga ari adzimai vangu ndivo vakauya vachida kuti tiende pamwe chete, asi nekuda kwokuti handane nguva ndichizama kuti ndiwiriranewo naadzimai vangu titaure chinhu chimwe chete. Ndakatoona pandakataura naye panzapa kuti zvaanochiita ndizvo zvimwe chete zvaangori, haana kuchinja. Dai anga ari munhu kuti anga achinja maitiro ake paakauya kuzondiona, ndaisimuka ndoenda naye. Asi iye kana ari padare rekutoto anenge achipota achinditi nerweseri, ochisenza achindiitira zvakaipa ina, handikwanisi kuramba ndichirarama ndichidaro. Zvitori nani hake oenda kumba kwacho kwandakapuwa nababa, ochengeta hake vana. Ininiwo ndoonawo kuti inini ndikaita utano ndochisenzawo ndowanawo chandinoitawo chikuitirawo vana vangu. Chirongoti hapo dai anga aripo tamubvunza mubvunzo aita sei, ndiye aigona kuzozvipindura kuti anenge achizvifambisa sei kana murume. Sekuru, tiri kuona isu makati hama dzake ngadziuye, kwakuya mudzimai, baba, vanin'ina, vakoma, hanzvadzi, zvakamira sei ipapo? Nkhani kuchitika nhau iri kuitika, vantu ambacha pai wake uyu, vanhu vanocha baba vake uyu, ambacha vanocha. Imbani ini ndibe makateni, inini handina makateni. Siya mwai ngabwerepo, siya mwai ngauye pano muno mudare rangu, tireve nkhani yekufirisiri kwemwana, titaure nhau yekufa kwemwana iyi, tireve nkhani yekufirisiri kuchitambo vantu mumuyi, titaure futi nhau yekufa kuri kuita vanhu mumusha. Ini mpanisa muntu anakobiri ndaida kuchita nkhani kabise, inini iye semunhu ane mari nhau iyi ndaida kuita zvakavanzika. Padaleva kuti apa na nkhani kuchitika mubvakudhakwa ndafunga kuti pangachabwera. Pandakataura kuti no pane nhau iri kuitika ndezvekudhakwa, ndaifungidza kuti achauya. Achabwerera ati uni mwana wanga ndifuna ndimuthandise. Hanzi ndaifungidza kuti iye achauya achiti sekuru mwana wangu ndinoda kuti ndimubetsere. Ndine imwe nkhani ndambobvunzambo. Ndine imwe nhau yandinoda kuti ndimbobvunzawo zvakare. Iwewo kana uri bwino bwino. Iwewo kana uri mutsvene wakanaka mushemushe. Ukathanzwa nepolisiya. Ukashedzwa nepolisi. Umpita. Unoenda. Ko iwewo kana uchichambo kufika pana polisi kuti una nkhani zakombo. Uya kuti iwewo kana uchicha ukanga washedzwa nepolisi kusvika pane polisi uchitya kusvika kureva kuti une nhau dzako dzauinadzo. Saka vese anasiya mwai vese ngakumane musoro wabwerepo pano vese. Saka vese mhuri yese kana siwa mwai yese ngaibatanidze musoro iwe pano. Ngarege kusha zviribe basa kuti umpembera. Hazvina basa kuti unonamata. Asi kupembera kwamukuchiita umbo. Asi kunamata kwamuri kuita. Hamusukwanisa kumaliza dambudziko iri. Hamusukwanisa kupedza dambudziko iri. Vantu vakufirisiri mumuyi. Vanhu vari kufa mumusha. Vana tsikana kushaya mumuyi. Vanasikana mumusha havasi kuwana misha. Vari kutambura. Vari kutambura vana vari kurwa nenhamo mumusha. Vana vantu vakuru napai vese ramara kufirisiri. Vakuru vese vakapera kufa. Nankhani mweni. Nenhau iyi. Kuti wabwera vari kuchamba. Kuti wauye vari kutya. Iwe kana zvinhu zvafunga ngabwere vantu vese. Kana zvinhu zvafumuka ngavauye. Chimwe nachimwe chine nguva yachenembo. Chimwe chine nguva yacho, zvaperawo zvafumuka ngavauye ndivabetsere. Zvatomara ndofumuka katsveneko. Zvatopera ndokufumuka. Kana katozviramba tana kachiramba tichikuramba tichienda mberi basi nankhani iyoyi basi. Kana ivo vakazviramba kana vakaita sei, ini ndiri kuramba ndichiendera mberi nenhau iyoyi. Kana zvaramba meshi. Kana zvaramba ndichanyamura murabashi uyu. Ndichatakura mukomana. Iyo kana chichambo ngatumire kobiri ndinyamura murabashi uyu. Ivo kana vachitya ivo ngatumire mari nditakure mukomana. Ndiende naye kwa mambo. Ndiende naye kwa mambo. Ndifike ndireve nkhani yangu mafana.
ndisvike nditaure mashoko yangu mazhinji kuna mambo. Ngakurumbidze mbonisa ndafumura zvakawanda. Ngakurumbidze ndisati ndafumura zvakawanda. Zvikuchitika. Zviri kuitika. Mumusha. Vanhu vana kufiliseri. Vanhu vari kupera kufa. Kurwara musoro. Kurwara musoro. Achifiliseri. Vanhu vachifa. Ava napai vacho vakafiliseri. Vana baba vavo vakafa. Vakupambiwa zvinhu pomwe navanhu. Vari kupambiwa futi zvinhu nevabereki. Upfumi udasiyana vamuna vacho kupambiwa. Upfumi hwakasiyiwa hwese huri kupambwa. Zvikuchitika tozvandikureva. Zviri kuitika zvinizvo zvandiri kutaura izvi. Idzi family dzikuwanda. Right, iyi mhuri iri kuwanda iyi. Vakuchapai wacho. Vari kuchapa baba vake. Vakumuchameshi. Vari kumucha. Musachemeshi ntembo yakwana. Musavatye nekuti ndati nguva yakwana. Chimwe nachimwe chine nguva yacho. Chimwe nechimwe chine nguva yacho vazukuru vavo. Yatotanga sonkhani. Yatotanga sonhau yacho. Palibe zvekuchamba. Hapana zvekutya. Utenda hwamuna pasho. Urwere hwomukomana. Asi madragi. Asi madragi sai. Zvimhepo zvamumwe. Zvimhepo zvemumusha maro. Vanhu vakumara kufiliseri. Vanhu vari kupera kufa mumusha. Uyu muna pasha damwe mankwara. Mumwe mukomana uyu akanwa mushonga akafa. Nkairamba chingopita basi. Nawe iri ngoramba ichienda. Saka mhepo yaifana kuti yemwe afiliseri. Saka mhepo yaitoda kuti uyu afe. Kumambuyo kumashuro adambonyangarika pomwe mukomana. Akambonyangarika mukomana. Vakaenda panewspaper akanemba kuti chani. Right, vakaenda pamanewspaper vakanyora zvakati nezvakati nezvakati. Valibe kusapita. Havana kuzoenda. Asi vaida kuti vanembese kuti vamutsvagemo manewspaper. Asi vaida kuti vaende vanonyoresa vamutsvage kuburikidza. Kwama kuchachani kwachibwerani popano patiku kanengo. Kwama muri kutyeko uyai pasekuru pano pasekuru kanengo. Anasiya mwai bwerani. Anasiya mwai muri kudanwa mudanira sekuru. Bwerani mwense ndikuthandizeni. Nese uyai mubetserwe mhuri yenyu. Tifumure zvinhu zvikukonzeresa matambudziko. Tifumure zvinhu zviri kukonzeresa matambudziko mumusha. Ngachichoke lero chinhu ichochi. Chinhu ichocho ngachibve muzuva ranhasi. Chabwino. Una mafara kureva? Tinotenda. Mune mashoko ekutaura here? Haya, vazvinzwa. Chabwino. Tinotenda. Kwasekuru kanengo anokuziya. Ngabwere popano pa Mount Pleasant ngabwere. Ngawe kuno ku Mount Pleasant haitsi kuno ku panamba 2079. Vari kuchachani. Ngavauye vabetserwe mudara sekuru kanengo. Iwe muzukuru. Iwe kuda kuti ube family wewe. Iwe utaura kuti hauna here mhuri kana dzinza rekwako iwe hauna here. Ndozvauri kutaura kuti hauna dzinza here. Wakuchachani kufika popano. Vari kutyei kusvika pano mudare rasekuru. Tsudzure kadzimale. Tisungure kazvinhu izvi zvipere muzukuru. Zii sekuru ndinoita sendisina dzinza. Pandakatosvika pano ndakatoti ndime matodzinza. Chabwino. Alright, pakanaka muzukuru. Akaramba pomwe. Akaramba futi apa. Kubwera. Kuuya. Kusera mawa. Kuswera mangwana. Kubusa zvimwe ndafuna dzense. Ndakubuditsa kuti zvimwe ndakubuditsa zvese pachena zvese ndakubuditsa zvese. Ndilele kuti pana zvakuti zviri pakati zvakati. Nditaure kuti pakati pane zvinhu zvakati zvamakapamba vana pakati pane zvinhu zvakati zvamakapamba vana pakati pane zvinhu zvakati zvamakapamba vana. Namankwara chatenga daiswa mabuilding chanichareva. Nemishonga yakaiswa mabuilding muzvivakwa imomo ndichataura zvese. Pane zvakuti. Kuti pachivakwa chakati pane mishonga yakaiswa yakati neyakati. Pakati pane zvakuti. Pachivakwa chakati pane mishonga yakati neyakati yakaiswa ipapo. Ndaperera ipopo. Ndobva ndaperera ipapo. Iyi ngati kude pamedia. Iyi nhau iyi. Kude pamedia. Ndasingade kuti ibude pamedia. Vandisola manja akuratidza simba ipano. Iwo ndovandidenha vada kuratidza simba ini saka ndangoti regai zvinhu zvibude pachena. Zvibudisa padecha. Ndingozvibudisa pachena. Akusi kuyamba kupatiwa nkhani yakufitika. Akusi kutanga kubatiwa nhava yeuroi. Andimi wanasiya mwai ndima yamba kupatiwa. Anasiya mwai kana kuti ndima tanga kubatiwa nhava yeuroi. Vanowanda meshi. Vakawanda. Tana kula akuchambira kuchikakatirambo zvinhu izvo. Kose iye zvinhu izvi ari kuzvirambira ari kuramba kuda. Kungabwere katireve nkhani. Ngauye katitaure nawe. Chabwino ndibe mafana maninji. Zvakanaka muzukuru wangu handina mashoko akawanda newe. Una mafana kureva une mamwe mashoko ekutaura here kumhuri yese yeZimbabwe. Nekufamilya dzakombolela. Kumhuri kwako kutaura ukasununguka. Pamwe wewe ndakutokonyodza kuti ureve kuti. Pamwe ndini ndakukinura ndakumanikidza muhana mako kuti utaure zvinhu zvauri kutaura pano. Pamwembo impano ndini ndikuda chindichite mbiri nata. Kana kuti inini ndini ndikuda kuita mbiri nenhau yako kwete. Pamwewo pamwe kunyepedzera kupenga. Pamwewo uri kunyepera kupenga. Kufamidza gadzibwera ndati ati ukanengo mashimu kunama uyo angasingati waro. Right, iwe unofana kutaura kuti aiwa sekuru kanengo imimi. Vanhu vanofana kutaura kuti aiwa sekuru kanengo imimi uyu munhu anga asingarwara ari kunyepera kurwara ndakunyepera here muzukuru. Aiwa musikunyika. Chabwino. Tinotenda. Ndisiri kunzwa zvakanaka. Zvandakunzwa zvatosiyana nezvandainzwa. Zvatosiyana. Ndifuna kubvunza mubvunzo basi wadzukuru vangu vaZimbabwe. Ndoda ngobvunzawo chete mubvunzo kuwadzukuru vangu muri muno mugere muno munyika yeZimbabwe. Kuromba.
Na upenyu wa muntu chinakosha chani? Noupenyu womunhu chii chakakosha vazukuru vangu? Kobiri na upenyu wa muntu. Ko mari noupenyu womunhu chii chakakosha? Ndifuna kuti pasembo mbitulo kuma comments. Ndikuda kuti mundipo mhinduro kuma comments enyu vazukuru vangu. Upenyu wa muntu kuti upenyu womunhu na kobiri nemari chinakosha chani? Kuti chii chakakosha vazukuru? Mvunzo umani. Mubvunzo wamuri kubvunzwa nasekuru Kanengo panguva ino. Mundipindure bwino bwino. Hanzi mundipindure zvakanaka ndigone kunzwisa vazukuru. Kana muntu adakosha. Kana munhu akakosha. Mwana wako kudzvara bwino bwino. Mwana wako kubereka mushe. Wambapo kuti akutandisika na matenda. Ko kanzwa kuti ane zvinhu zvaari kutambudzika nazvo kana kuti ari kurwara. Chikutesa kuti ubere panatiwa kuti umve chani. Kutadzisa kuti uteere uye kuna sekuru Kanengo. Uchimva mwana wako achireva kuti ndapora. Uchinzwawo kuti mwana wako achitaura kuti aiwa inini vabereki vangu andire dzinzo rangu inini ndapora. Twiri yangu yabwino. Mwiri wangu wazvakanaka. Chikutesa kuti ubere pano chani. Ko chii chiri kukutesa kuti uye pano? Uya tibetserane. Zvakakanga zvikaramba zvandichachiita zvandichaita Zimbabwe yese chiyangana. Zimbabwe yese chiona nakunze kwa dziko vese vari kunze kwenyika. Kutenga utendawo ndinotora urwere huri papa ndiudzosera kwawakachokera. Ndodzosera kwawakabva. Asi kumberi uku. Asi kumberi kwatiri kuenda muchalipa ngozi. Muchalipa ngozi. Ndaona muchilipa ngozi. Ndina tare. Ndine dare ramai wache. Ramai vake uyu. Ndina darembo. Ndine dare futi zvakare ramui remusha. Tare ramai wachembo. Dare ramai vake. Kuna milandu inofana kuti pagariwe. Kune mhosva dzakasiyiwa ikoko dzinofanira kunge dzichibhadharwa ikoko. Mama wacho ana zvinhu zvaadashanda. Amai vake uyu ane zvinhu zvavakasevenza zvaifanira kuti apa sombo kufamilia yaombo. Zvaifanira kuti zviende kumhuri yekwavo vapihwewo. Asi familia yacho yampuri. Asi mhuri iyi idaramwa meshi. Vakaramba kuti imwe zikanzi imwe watu afiniseri wedu afa paripo zvatichachiita. hapana zvatichaita. Ubvaona mbongagenamba asi mpepo iribe kumara. Saka ava vakabva vaona sekunge zvinhu izvozvo vahwina kana kuti vakunda zvatova zvavo asi mhepo yemufi haina kupera. Zvinofanira kuti pagariwe. Saka zvinhu izvo zvinofana kunge zvichibhadhara. Imwe nkani pomwe iyoyi. Imwe nhau futi yendi kutaura idzo familia dzasika dzichimvambo. Idzo mhuri dzacho kana dzichinzwa dzekwamai wachembo dzekwamai vake ngavauye pano ndivabetsere. Ngani meshi ndine nhau dzakawanda kudzitaura handingadzipedze pano. ngabwere familia yamemwache ngauye mhuri yekwamai vake vakare pansi vapita kwamambo pomwe vagare pasi vaende kwamambo. Nkani ireveke nhau itaurike zvandichachiita uyu manje ndichamuchengetedza popano. Inini zvandichaita manje uyu pano ndichamuchengetedza. Iwe muntu akabwera popano. Iwe munhu akauya pano muzukuru achida kuti abva kwasiya mwai. achitaura ndabva kwasiya mwai. Tabwera zokutenga. Tauya zokutora. Unopita lini pano singadziwe. Haufaniri kuenda sekuru vasingazivi. Magadhi yangu ari panje apa. Magadhi aripo panze apa. Iwe ukara zvako muno. Unogara zvako muno. Ifeva kuronga kuti akube wewe manje kuti akutsvakira pakukara kupase kobiri. Izvozvo vari kutofunga kuti vangakube sei uyezvo vari kutoronga zano rokuti vakubewo kuti vakutsvagire pekugara vabva vakupa mari. Ufumurisa nyika. Kuti ufumurise nyika. Ufumisa dzinza asi. Ufumise dzinza iwe. Ndonkani iripo. Ndo nhau iripo. Sono ntepo. Alright muzukuru. Popana ubika wabva. Hapana chakaipa pana ubike. Uripo pano wewe. Pano uripo muzukuru. Ndichatokutudzura kusvika paya wakabwera. Ndichakusunungura kana baba vako vauya pano ndoba ndichakutudzure. Ndikoti ndikusunungure. Vakasauya. Vachabwera? Havanouya. Modeda wandisa. Aiwa, zvekuita sekuru vanazvo. Mazano sekuru, mazano avo sekuru vanavo. Iwewe umashi. Iwewe. Robert. Ungati mwana wa businessman? Ungati mwana wa businessman here. Handinari muromo se. Mwana wa businessman? Mwana wa businessman. Payo kana chana. Baba wako ane chine chiyo. Pane ma buildings. Ari kupona? Ari kupi? Pane building iri common yakanyorwa kuti Siyaumaya complex. Iri pakona pa Mbuyane Hand na Jason. Kochiita dzimba. Pane imba iri ku Jerusalem. Koita probation. Koita Greendale. Koitawo dzimwewo dziri pane ku Glenmore kana kana dzakazotengeswa wadzo. But ndo zvandiri kuziva kuti maproperties avaina wakati wandei. Saka ape wewe vevi. Saka iwe papa izvo zvinhu. Una mwana wako. Une mwana wako. Akubonera. Achitambura. Tasa nhumbi yakapfeka ndabvaruka pambo mashi. Tarisa hembe yakapfeka ndo yemwana wa businessman here.
akuchita ndokobiri acho kamwe ndo mari yawe zvakuchita kuti kudwara chipengereka penga ndokobiri zvari kuita zvekurwara achipenga izvozvo ndo mari dzavo ndo mafambiro ndokwera kwaeneko ndo mafambiro ndo mapindiro anoita mari dzavo mumabhizinesi zvinochita zvinoita ere funa kuchifumura saka zvinizvo ndoda kuti ndizvifumure muzuva ranhasi panangani pane nawo chabwino tinotenda ramarisi ndapedza reva tv nhau dzakaita sedzidzi dzine matambudziko zvinhu zvizhinji zvinoitwa navanhu vachifunga kuti pamwe vanenge vachichenjera asi zvinhu zvese zvinokonzeresa matambudziko kune dzinza kana kuti kune madzinza hazvisi zvinhu zvakanaka kubata saka ndinongotiwo kune vese veruzhinji ngatiregei kupinda mune zvinhu zvekuti tinokasika kuita mari totanga kupomedzera vanhu mhosva vanenge vasina mhosva chabwino nange wakadena sekuru chabwino uyu murapashu uyu mukomana akabwera popano akauya papana familia dzake hanzidzirini weukama hwakandiwasiya abwera popano achidwara auya pana pachirwara airasikambo nzeru nyaya iripo ndekuti airasika pfungwa ndamurapa popano ndamurapa manje pano apora pasara pang'ono-ng'ono zvasara zvinhu zvidikidiki handisi kudziva kuti familia dzacho dzimbwera tani popano handisi kuziva kuti ukama hwake vanouya sei panapa numuro dzavantuwo ndiribe nhamba dzevanhu ivavo handina kuti dzetambwera tani popano abwera asiteka familia yavo popano kuti ndoziva kuti vanouya sei pano ndoda kuti vauye vazotora hama yavo pano pana zvimhepo zviri paari zvinomusokoneza nokuti pane mhepo inomurwarisa iri kunetsa iri paari iyembo pomwe ambamenya zvindhaka pomwe iye aiva mboputa futi zvakare zvinodhaka saka nziri dzake yangona kuti zvamuwawa meshi bva abwera popano yeka ati ndangomvambotiuka nengu kuti adachokera nzira achokera kuponi vantu bvareva kuti timutandanise panakati nada musiyeni ndimurape ndakangoona auya panapa asi akangouya akangoti ndauya kuti ndibatsire nasekuru kanengo ndakazoti sekuru kanengo ariko anogona kundibatsira ukareva naye aireva mbodzvakembo uchitaura so anogona kutaura achienda nekwake udziri zvakuda zvichadidi ndora arapasha kuti nada akomana akazoti mukomana ari kurwara paseni mankwara mupei mushonga ite zvapora aura zvakumveka manje izvozvo kana mukataura naye izvo zvanogona kutaurirai zvinonzwika chaizvo chaizvo ndakuda zvabwinobwino rai vakutaura zvakanaka uri tani murapashu mukomana wakadi unkara kuponi wewe unogara kupi mudzukuru wangu kutendera kwachiita kwaunkara bwinobwino kwawadachokera uchiri kudziva mboone uchiri kuziva kuti wakabva kupi chako chako kuti uzotanga mutenderera ndakatangira pamureva komureva kuponi kumureva papi pamureva senda uchitendera ipopo wangotenderera ndakatosimuka ndichiroga ipapo ndichitoenda ndichitirega nditsvage taurisa mudzukuru ndichitirega nditsvage kuona kuti ndingaite sei nemarwadzo anenge ari munyama yangu chabwino wachokera kwamureva kwabwera kokuno kusidhati wabva ikoko kwamureva ndobva wadzoka kuno kuharare ndokwandadzoka kuno kuharare kusidhati kunokara kupona kuno kuharare wakasvikira kupi waigara kupi kuno kuharare ndakasvikira nehanzvadzi yangu yandinongotowa hanzvadzi hapana ukama hunonyatsobatika kupona ndokupi joshua iri kupona joshua iri kusetuko iri kudhuze nekukangusu wafika kumweko chii chakazoitika wasvika ikoko ndasvika ikoko ndakagarawo kwekanguva kadikidiki ndinayo ndaizama kutsvaga kuti ndingakwanise kuita zvii iwe upaiwo vari kupona baba wako ari kupi baba vangu inini vari kugrindel ndokwankara ndokwanogara pamui paumbadziva pamba unopaziva pamba ndinopaziva chakautasa kubwere uenda kakara papa yako chani kochichatarisa kuti uenda unogara kumba kwababa ndakanga ndatambudzika kwenguva yakareba uri pamui papai uri pamusha pababa ndiri kwamureva nekuti baba ndiwo akandipa musha wekwamureva chabwino chokwadi saka ndine pandakatomboenda kuriya
vachida kuzama kulibatsira asi kuri yapo wanapita uku wakapita na nkhani ya chama kuri yapo kuyenga iri nawo yekudhakwa yanga inawo yekuti musoro wangu waitema kumashure ndakanga ndiuna tombo torawo madrugs achana vakaita sechini chii madrugs ndaitora crystal meth dombo uchichita ndani waita sei nembaji chabwino uchifumani uchiputa zvinhu izvi saka zvinhu zvakaitika kare chabwino zvekuti tirikutaura pa 25 years nzira dzako dzichitenderera pfungwa ngwakurasika pfungwa nandakurasika ndaizviona kuti pane zvinoda kugadziriswa zvichi pamwe pacho ndaitoenda kumakomo ndichinonamata nemaapostoli ndichizama kuti ndigadzirise zvinenge zvichiitika pandiri chabwino asi chanyanya kundirwadza inyama dzangu ndo dzinenge dzichindirwadza dzimwe nguva ndinotanga kushanda zvakanaka dzimwe nguva ndogona kutotadza kumuka dzimwe nguva musoro unenge uchitema dzimwe nguva makumbo chavanogona saka apa payaka kudziwamba kuti uri kupona ifefi baba uri kuziva here weukama kuti uri kupi izvozvo ndakazoti ndabuda inini chabwino ndanga ndisinganyanyi kuda kuti nditaure navo nekuti pandakambotaura navo ndichizama kuti ndibatsirike handina kusvika pakubatsirika situation yangu inoratidza kuti yakatozowedzera kutoita dambudziko nekuti pandasati ndaenda kuri hako kwacho ndenditoriwo kutoti ndaitozvienderawo pano pangu ndichigarawo pano pangu kunyange zvinhu zvaindinetsa ndaitoraramawo zvinokwanisa kubatika nditoriwo nefoni yangu neid yangu nezvinhu zvangu netunhu twangu tunandinatwo turikutiwo kana muchinditarisawo maikwanisa kuonawo kuti muri kutaura nemunhu asi iko zvino situation yacho kana kuti mamiriro zvanga zvaita anga mamiriro ekuti ndanga ndaakungotenderera ndanga ndaamunhu kuti ndakuraramira ndichinotsvaka kuti pane kereke nepapi nekuti nguva nenguva kukereke ndopandaiona ndichitsikama saka ndakaita nguva yekutenderera ndichienda kumapostoli ndopandainyanya kuwanza kuenda maenda kumapostoli kunorapa vachi kutononamata navo because nguva nenguva pandainamata navo paita munhu aibata dare raibata asi kuti zvinhu zvacho zvikwanise kusvika zvainetsa nekuti zvimwe zvinhu zvinenge zvakaitwa kuchivana zita kunonza indonzi Nathaniel Siya Wamai Nathaniel Siya Wamai handi vanhu vabereka vari kugrindi vakakuendesa kuri yavo vakandiendesa kuri yavo nenyaya yemadrugs yemadrugs uchibva kuri yavo wakadischarge kwati wakatiza kubva kuri yavo ndoda kuti utaure zvinhu zvinoita kuti ubatsirike uye zvakare ugona kugamuchitika kuhama dzekwako kuti vari kuona zvakuzvimira ndinoda kuti ubatsirike handisi toda kutaura chokwadi chinokubatsira kubva pano uchienda kumberi uye hama dzako kusanganisira baba vako vakakubvisa pamba vachikuendesa kumusha nekuendesa kuri yavo vakaona kuti chokwadi mwana wangu achinja handisi kuda kuti umhanyirire kublema mweya yakaipa nekuti vanhu vanotora madrugs mune zvamunoona kana tikatobvunza sekuru panapa zvinoita kuti vabereki vagotambudzika vangobva pang'anga nepang'anga muchirotomoka asi nekuda kwemudombo anokwanzisisa saka toda kuti uone kuipa kwesaidi rako iwewe nekutora zvinodhaka nekuzoti ubatsirike pamberi apo zvekuti pane dare rakubatwa kana kuti raibatwa kazobvunza sekuru kuti vatudze kuti zvechokwadi pane dare remukomana uyu rinenge richinetsa muupenyu hwake zvinoda vabereki vake kuti vange varipo kuti abatsirike
asina kuti utange watora responsibility yako iwewe panyaya dzemadrugs. Vabereki vakakuendesa kuri yako vanokuda, baba vako kukupa musha wakamuriwa kuti ugare ikoko vanokuda, handikuzvona. Saka varatidzwe kuti zvamakandiitira zvezvi ndapona kana kuti ndapa danho rakati, asi vanogona kupika tunhu twatisingazive isusu kuti uyu vari kunditi apora kuti arega zvemadrugs but ndozvaaite izvo. Wabuda kuri apo wakadischargwa kana kuti wakatiza? Ndinodayira kuti ndakadischarge because kutobva kwandakaita ndakabva namukoma wangu kuri apo nemukadzi wangu nababa vangu, ndo mabviro andakaita. Ndobva vanokusiya kumba kwamuriwo? Ndobva ndasiyiwa pana 4 namukoma wangu, ndobva andipa mari yekuti ndiende kupi kwamuriwo. Pandakatobva ikoko ndakatobva ndinani ndichitonzwawo kuti izvonizvo zvinhu zvangu zviri nani, asi ndichisvika kumba ndakanga ndataurirana navo kuti ndichiri murehab institute yaiti hatisi kuda kuti udi munhu anditi usina zvaukuenda kunoita. Saka pandakasvika kumba ndakasvika ndichingoona same behavior yemukadzi, same environment, handina pekunyatsotangira. Handiti une nhamba dzemukoma unoziva nemusoro kana dzababa wako? Handidzizive nemusoro. Depa akatipasa numero dzacho, takaafonera familia dzetu, takatovafonera vabereki vacho. saka tiribe tongokhala naye so. Saka nhamba dzacho maja hapana. Ngoreva kuti payanga na business mtown Sidado, ngotaura kuti tine mabuilding ari mutown umu, ndozvangoreva basi. ndo zvinhu zvaari kungotaura mukomana. Handiti pane mandira kuti ndibvunze imimi semunhu, mukomana achitaura anoti upenyu hwake hwakanga hwako huri namata nevanhu vekukereke nekuda kwedambudziko rainaro. Muchitarisa imi pazvinhu zviri nda kuti mupatsanure nyaya yemadrugs nedambudziko rainaro, pakamira sei ipapo se? Madrugs aripo, Madrugs aishuwa akabvunza. mweya wakaipa uripo pomwe. Mweya wakaipa. Ufuna abereki vacho tabwera. Vabereki vacho ngauye. Tikase mpepo iri apa. Tikadzise mpepo iri apa. Handiti Madrugs aripo, mweya weipo uripo pomwe. Mweya wakashata uripo. Popano padabwera achirwara sine zvekuti aifana kutofundiseni popano. Akava achirwara mukomana zvekuti aifana kusvika chifo. Asi ine ndangotambira. Saka ndakangotambira. Kuti mutandanise kuti choka upana ndada kuti mutandanise pandakangotaiwa. Murape apore kana afiseni mpandisa mangiwa kuti no muntu abwera sofu. Murape apore kana akafa ndinozongosungiwa hangu kuti ndakamuchengetera. saka vakudiwa vabereki vayo kuti kana abwera chingabwera mutenge. Vabereki vacho ngauye amutore. Handiti uye kana vachitawo kana vachitenda achitendambo kutandizwamo tochosa mpepo iri pari because mbabvu yache na musana wacho zvimukakata meshi ngauye panapo kana ukoona ngani kuchitika bwino zvamusoro zvakutendera musoro zvamara izvo asi nkani asara musana wache na mbabvu zvasara pamusana nembabvu ndo zvinhu zvasara. Tsada racho ruda vabereki funa vabereki vacho abwere kana family yadzo dziripombo kumuiko kudzikuonambo kana wewe ukama wari kuona ngabwere ngauye naye popano. Handiti aya tinotenda mukoma Nathaniel ndizvo handiti saka regai timirire panapa. Chikuru ndechekuti vabereki venyu kana vachikuonai kana hama dzenyu dzichikuonai, nhamba dzangu idzo dziripo, nhamba dzewasekuru kanengo idzo zvakare tikudzisai pavapo, ngavafone vauye pano vazotsanangurirwa dare rezvikunetsa mukati meupenyu hwenyu. Handiti imimi muchirwisawo dambudziko renyu rekuputa zvinoita sei zvinodhaka pano pari yapo futi. Handiti tatenda sekuru imba vabereki vaka vari kuzviona nhamba idzo vafone tinzwe kuti vangabatsirike sei. Tatendi. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.